Akajiza muno. Chaona hii? Pansoro yedari. Bamuni wangu akatora mari yangu akuramba nditori. Mari. Muningi no murumu wangu. Bawani andimatora mari amaigura kusudzorera. Pansoro yedari. Ameguru wangu andina kuramba kudzorera mari yangu. Zvakatondishamisa unchunzirwa pepa. Ana anobvira kwamboyo unibvunza kuti kobamini mabari. Ende mari kana mafananirana takaita. Ini ndinoita zvekututa dhambu pakuchera sechinyini. Ndiyo vaida dhambu. Topandika vandawati madhisha muri kudai London. Ndipe mari yakati ndobva wandipa. Saka mai ndakabva yazodonao. Saka padhambu ravo. Ndosaka pakaita kataimu karipa. But ivo vanobvira vambozondibvunzawo kuti kobamini zvaapapi havana. Iwewe wakamba wakutyisa. Ukaona munhu wakaperesana naye asisawe kwamuri akutsvaga vayanganisi unenge wakutotyisa. Mubvunza uyo uri kuti dhambu rakadona pakadona dhambu amai nini wakambovaonera kuti amaiguru musaona kunonoka kwandikuita kuti mari uku kumugodi takaponda wakavaudza mubvunza iwewe Wakaudza? Mazuva ayayo tainzwanana zvinhu. But iko zvinozvi takada kuita kuti ndisiri kunzwanana nawo. Munyaya yemari? Haisi nyaya yemari. Inyaya yekuti mudzimai wangu wandakarambana naye akaroorwa nomumwe murume. Murume akamuroora uyu ndinoona anongowiriranawo naameguru wangu. Ndo imwewo nyaya yakazongondipawo ngotiwo nditadzikana kuti ndaone kumba kwamukoma. Kuwirirana kwakasiyana kana kuti kuwirirana kwakasiyana kuti kuwidzana zvinhu zvifanana kusawirirana kwati mai vakwa mabhuku edu kwavaita kuti iwe ukama uchipimbo zanhira mambo kana wapinda mukoti kana kuti bhaibheri rapanga mambo ndikuzotaura zvinhu chokwadi chii chiri kuitika pakati pamai avo. Semunhu akandirwadzisa, murume akandirwadzisa zvaakaita. Handina mwoyo wangu kudari nyazvo, but munhu akandirwadzisa. Saka ndandisingatarisiri kuti ndomuona achiwirirana naameguru wangu apa ava ndichovaona ndo wandinoti amai. Because murume wangu ndo first born yemumba medu, ndo wandinotopira zvichemo zvangu zvese kubvira nekubvira vanotozviziva. Zvese zvese zvatondinetsa mumba kwangu ndinotoenda kwavari. Alright. Pamusoro changamiri. Ava vanonga varikupira sikepita. Naunga maiguru ava kuda mari yavo kana bamudito. Izvi zvokuti murume wovhundai yatovaitwe nyaya yavakutotaurawo. Havangotaura nyaya yavane kuti mari yava maiguru vanoibhadhara rii. Imari shamari? 500. Ha? 500. Mari yamai? 775. 775. Imari bami? Za 500. Ko 700 amuzoti yasvika papi? Sei madaro amai kuti 700? 2023 wakauya ndakavapa 545. Imari yandaitenderedza indibatsira kuda pagumba. Izvo zvandisisina kukuda pagumba. Gore rapera vatenga mota ndakavaendera bamuni da mari yangu vakati bhobhurezi ndikuzviziva. Mari ye vakapangadzwawo mari vakamuperekedza kanotenga mudziyo mumba kazaza mumba bamuni ko mari yangu. Bhobhurezi ndikuzviziva. Kubva ipapo pese pandoti ndakavaona dzimwe nguva nondichenamira vachiita sei. Asi munhu wandaichengeta kumba kwangu ndakatombogara nawo 5 months kumba kwangu ndichivaitira zvese pasina chokubatana nacho kumba kwavo. Ezvinezvi ndakavati bamuni chakati awandidaire panhau mari yangu. Saka ndakazobvunzawo kuno vanozowo zvemutemo wakanditiendea kwamama. Gore rapera gore rapera vatenga mota wakabva wauya vachiti mota yavo yanga yapo. Kufa kwakaita mota wakabva wauya tikanzi munhu akanditengesera ndaona imwe munhu raneexikwadza naye. Saka munhu wacho vandoda kuita swapping top arikuda 200. Ndobva watakurana nemurume wangu wabvaenda kumunhu uyu. Ndobva wasvika wabva wasangana wabva waona mota iya bvanzi iyi ikuda 230. Ndabva ndatora mari yeiye zvisino ndakavapa imwe ndabva ndavawedzera 230 ndabvaita 775. Alright, vaisire mari yatiro namaya. Mpe end of December angabata. Nemota yakaita sei? Chokwadi
Wamboona negumbo Arona imuka kai uri kuti kudi mari pamari yavari kutaura imambo yepamusoro ngesiri yawo ndiye mwana wawo mukomana iwe mnyingina vakuda mari una here ora 500 una here hapana tikuida yacho 500 iri kuti aona orati azvara mwana watorera mari ndiani ndiva vakutera mari mwana wawo 250 una here tikuda mari nise end of December yakona complicate zvinhu sori hasa ndaona mari mari inoyamswa wakati chete anotondidhafura pamusoro pemari yangu une mota yakaita se mise ranix mota yacho inamba ipi atikombetetinaidiyoka haisi namba ipamba abc echichi taura number plate aiwa kuita 3 numbers 3 numbers andiri panzira yakatofa yatonitime iyoyo chipe namba yacho ise iranixio baba toda mari yopera kumwedzi waDecember uno watiri unyoro uno una yamvuro sumuka undosaina namosaina ngo ndechei iko zvinozvi ndaikwanisa kunogona kutsvagiro kana hafu imari zvakandiomera mari ona wano kana 300 ona kutsvagawo kana 300 inonyoresawo hauna kungwara kaona munhu akuti wadare nehama yake zvinhu zvakatokudhakirwa enda unonyora